ngatigare pasi. Pasina jamtasha. Kamje. Garega pasina Ngatigare pasi. Ana baba hetu dzinobvisika. Tiite kunzwa nekuita zuva redu akaremugowera ratinomekedzwa naye. Tifusurei kamwe tinyaire. Aripo mutaura uya. Imbondirorai mpululu mutaura achisumuka. Uya hapa nayo mtawala we. Mchukunda, unkora bari? Unkora bari. Gareba muraenzana ipapo. Ndotanga kuzoisira kuna mkurukuru achitaura kuti mitupo yese ndonoisaka kuti akafanana naye chete muchidini. Toti muda simba zukuru asekuru. Dairaika. Muda simba sekuru. Makato simbawo. Anga mkanzi muda simba muno hangamwa. Muda simba chero zukuru asekuru. Iwo bajize zuru asekuru. Aiwa ndinokutendai vazukuru mabva kwakasiyana siyana. Nhasi musi wamugowera, musi woSaturday. Musi woSaturday tinopfufunyura chivhinga, tinochinyika mumvura kuti chipfufunyuke. Kududza kureveiko? Tinoita makwirimbindo. Chivanhu chedu chatinoita nomusi weSaturday. Mugowera. Kureva kuti vamwe vanoti musi kunolohwa kwenje. Kwenje kana wolohwa anozunguza zvakawanda zviri pai kududza kuti kudonhedza makwekwe. Saka atateguru vedu vanotiti aiwa musi womugovera ndinoti parohwe ngoma yekwenje nembira kuti tinyevenuke. Zvinotitambudza, zvinotidzudza, zvinotinetsa mukati meupenyu, mukati mekurarama zvigobva tigosununguka munhu amono matambudziko mukugara kwedu sezvo tabva munzvimbo dzakasiyana siyana. Handitaure zvakawanda. Tine biso redu ratinoita rinobikiwa nomusi wechishanu, ropupudza richivira, chimukahwedza mugovera romwiwa. Kureva kuti achanwa uyu aiwa muchanzwa zvichataura. Regai ndimirire pano, zvizhinji tichapedzisa kutaura. Nguva dzedu dzinenge dziri kuenda nokuti zuva harimireba. Ndinokutendai vazukuru vangu. Mtaura. Ndiri muzezuru. Saka aiwa regai apedzise kutsanangura atauro uyu. Sahwira. Ndinozviziva kuti vakanaka vese vakasiyana asi vakanyangara vakafanana. Sera mbogara kutawa wamwe acha muzendi ndini mukorokoro anga asabva kutawa apa. Ndasi nyewa ndiripo zvavasina ndakateerera. Ekutanga wangu mashoko ndine kumbiro kwamuri Nyamasvisva. Ndimi mune ungano rese riri pano wapwere wauya kwamuri. Chava kutsvaga kupora ava. Asi vamwe vacho vangazevhunduka chete vachiti nditave pang'anga. Uyu haunzi wawa. Tinavatiwo ndiwo mabikire ehwero mukati menyama dzedu umu. Sati pakupupudza apa ndegara kupromisa vamwe vanenge varipo vaneziziva zvakuti mukorokoro sori. Kana vamwe akapivisa amwire futi. Vazhinji vaiteza vanzi vakutaura dzimwe. Vakorewa, unekora. Aiwa, tapedza. Ekaniwo Nyamasvisva tichada kuti tivhure zvirongo zvedu tione kuti zvineiko mukati mutingada tichinyeperwa kana ashiri kuti mune zviri. Ananga asa machira mumwe waje kwa tino. Uri Wakunda wese. vura futuka yatopedza kwese. Unyasoona. Uende upupuma. Haikona mbicha. Kuboira. Ukuita kunama. Tushoma tunopa muromo. Aiwa, indatenda ndinda ndakateya mari waya.
ndakati nyamasvisha ada kumboona kuti zvinobvumikana here kumazuva ese ndindakaenda kautsutsa ndichangobva kusvika kwandandabva inoreva nema aiwa icho chokwadi ndini ndakaita izvi zviri panapa nasizvi ndandati ndimboona kuti sawira zvinobvumiwa zvemanje yangu iyi aiwa zvatendereka shuwa ndichisvika dati vamanasaira robata vanhu vakafa chete aiwa ndichingosvika ndakabva ndakumbira zvirongo zvavo vashiri ndakati chimbondipa sei kuno ndimbokubikire humakonde muhunzve aiwa paro kaona uri kubwibwidika wayazoita komende ndatopoongani number 1 aiwa manje aripo Tagere kuno tinozouruza. aiwa unotakiwa mashoko arikari aiwa kana imakatogara kumatonzvono ikoko yatogara padhuze angatambira ukapa anangaipedze ese Plus vasati vamwe mbomirai vane pekuisa ka dumbi hombe ka anzi musati mano Mururuko. kuda imwe yoferi kuna munyanza kuda ukapu oyarekatungwa Musazonyara chipedza hari katiri pano. right pamusoro ikana apwerewe maoko ka ndoda kutaura neshona inonzwika nemunhu wese kana abva shona nenda pandevere kana abva pandevere nenda pachawa ndabva pachawa nenda pazudhu ndabva pazudhu nenda pachirungu ndabva pachirungu nenda pachikesari nai mitauro yese hapana noti wangu mutauro hana kunzwika ndizvo nai asi ndikati nhari unendoro nyamasviswa ana moyo chirandu ana gweshe ana niko wese amazvinzwa ana mbeva ana magumbo asi mazvinzwa mitupo ndeyenyu kai andirika ana shiri ana chati bweke andizvo nai ana vejegora muriko kamesekako tiri kukubatanidzai muzuva ranhasi amadati mudaiso makata zvirongo zviviri zvanga zvaita zvitatu chimwe chacho chinenge chatsvedza charohwa chimwe chirongo vangaita rongo zvitatu chakatobuda nepanze saa chimwe chirongo chatutuma kupera hwese saka tore mudzimi yedu kunyange mese mamuri kwamamurika vepasi vanhu vainyima vepasi asi vepasi apa vadaira ndodzadzi nhatu imwe yamwe wese kupera kuti hwa yapera kuti chi saka hazvina mhosva idzo dziri dzinokwana hanzi chekudya hachichepe chingachepe ndechekupfeka nekuti ungamanikidzo kuti roko rupinde rusingapinde asi uyu unokwana sumze hari yenda kapu achitendererawo imwe ikapera apa kapu apa dzedzoteerana kupi ikoko ndine maviri matatu atogara riziva mwaka nemazuva chivanhu chedu chatinoita pano pamba pedu pa7 Anderson meBorini muno muHarare nai pano ndopanonzi patate guru tasvu pasekuru tasvu panoitira mabasa munoda kududza kuti varwere mese munobva nzvimbo dzakasiyana siyana munokwira mabhazi kukwira zvifambiso kuti mwe musangana sekuru tasvu panova pari pano vanova iriyo homwe yavo inini ndikutaura kudai ndizvo nai ndisere maoko kandisakangana zvandakutaura dzokorodzai futi ndandakangana right nyaya yada kutaura pano azukuru yada kuti simbisane inini ndoita zvechikaranga zvechivanhu handidya handisisira mutanda homwe inosvika natate guru vanopanda matare nekurapa ndizvo nai kwete kurombesa handirombese kana chiti kurombesa kupa munhu chinhu chakaipa mangwana chizokupandukira ndo zvinoreva kuita sei saka kana muchikwira mabhazi muchikwira chii muchiuya kuno kuHarare pa7 Anderson meBorini ziva kuti 1 tiri kuenda kunosarenda 2 tiri kuenda kunorapwa handizvo inonzi mari yedare iyaiya inoiswa tsanza dzedare dzinonzi tsanza dzedare nai imari inoiswa mundiro kuti nhau dzako dzigone kubuda pagirazi ratate guru ravanoshandisa kuti ugone kubatsirwa handizvo nai asi mapanzwisa
ndada kupa separate kuti munyatsokupanzwisisa kuti inini ndikuzvitaurira pano kuti handirombese abereki wei. Mungave muri kupukinze kwenyika, mungave kupuka muri kunzwa, inini handirombese. Uye 2, handina account yeSouth Africa yekuti ukada kubatsirwa muzukuru kuti isa mari pa account iyi. Handina account yeSouth Africa. Musazofa waisa mari yako kana hama dzenyu dzaisa mari ku account yeSouth Africa mozoya pano moti sekuru kasa account iyi. Ipapo ndiregererei ndizvona iyi. Ndati handina chinyi? Aiwa dzokorodza zvekare sekuru havana chinyi. Handidika? Aidha waya pano ndakataura ndikati kana uri kunze ukana foni yaramba shingirira. Ukana video kako sina kudairwa shingirira because anenge akawandisa. Ndotobhuka nhasi ndabhuka 10, 15, 20 anoda kusevhawa. Ndapedza ndozosevhawa. Handidika? Ukanzisa mari yako utanga kufona nevideo call utanga kuona kuti ndini here ndiri kutaura. Handizvona iyi? Aidha madhirails unogona kupiwa newe mwene kana sekuru vari mudare vagona kutaimudza muzukuru kuti aiwa waona gutsikana ndosekuru waona muzukuru onyora madhirails. Izvona iyi? Kwete zviya zvokuti munoisirwa pikicha yovheswa kuti kunzi ve yonzi hanete kunetsa muzukuru kataura pamaaudio. Chawada paaudio pari kuhwanda chii? Facebook ndane 3 to 4 months ndakavhara chii? Facebook handisi kuishandisa. Handiti? Kuna ndakanzwa akaposta manje pa Facebook. Ambeni anonzi Tembo ataura kuti anze sekuru taswa mwana wanzwadzi yangu Tembo atombomuziva nawo kama naye. Andimuzive mune hana kama naye ada kutondiba. Ndikasi kuda kubiwa naye Tembo. Mapanda aya anofanana nangu. Andimuzive. Murikunzwa? Kana kuti mwana wanzwadzi yake akaberekerwa kupi? Saka ndazvitaura kuti kunoona kumubuleza yachenda Facebook achitaura nezvisirizo. Inini ndinonzi sekuru Tashu. Andizvo? Vamwe vakanyora chitupa chekunyorera hanzi gift Tashu. Ndobvatora face yangu. Picture ine chitupa changu ine hana sutu. Ndobvatora chipika chine sutu, chakapfeka sutu, ndobvachangogadzika uso pachimutsipa so. Ndobvanyanzi gift Tashu. Saka munhu okuda kuona face yangu ona ipapo kugutsikana pamwe ndini. Ende zvakanyorwa papai zvakatosiyana nemadate of birth angu zvakasiyana. Andimona? Saka zvakasiyana so ipapo ndogara chipadzokodza vazukuru musafe manyeperwa nenzira iyoyo. Chikaranga chari chatinoita tinenge tichionana uso, tichisandurana, tichipanana zvichemo, tichiudzana magariro nezviitiko zvinoitika mudunhu rino ndizvona iyi. Kuti zvakaipa zvidikane, ingatogara chidzokodza kutaura kuti pano tinoti munhu kana wanga wakabata mushongani kusaziva uri muroyi, fana kuuya uchireurura kuti usununguro nai zvako zvoparadzwa. Kana kwamunotizira kumachechi vanotaura kuti hatizvide futi zvakaipa. Handizvo? Saka zvakangofanana kuti iko kana kwamunotizira kana kuuya panapa isusu zvouro zvacho hatizvide. Zvimina zvatogara tichiviridzwa kutaura kuti tasa mune mvura makore ano yakuyamba apo napo kunaya kuda kukanganisira nzvimbo yedu nokushora mhondoro dzedu dzemukati menzvimbo nai. Vana baba nana amai. Amai varara nemwana komana. Baba varara nemwana sikana. Hanzi ndiite mari. Hakuna zvakadaro hatimbozvidi. Ende ukabatwa nechipini kana madinje kana munati chipini maninje chimwe chinodzisa makuna zvimina asine chikutaura chino 1. Toita mutauro yakasiyana sana nemamura mandika. Izvo zvezvo ukabatwa unofana kuenda kwa mambo. Waendeswa kwa mambo, mambo otakurwa iwe, waendeswa kumhondoro. Waendeswa kumhondoro. Ndoka unobhadhara, wabhadhara, obva wachenurwa. Ndizvona iyi. Zvino zvino kuenda basi somuti, baba varara nemwana, bonde charara nemwana. Zvokuenda pasabhuku, asiyana nazvo, kana asungwa nepolisi, adai. Zvinofana kuti abhadharwe munhu achenurwa kumhondoro. Asi mabanza, kunyangana kana polisi but anofana kuti anochenurwa nenzvimbo yaakazviitira. Hakuna nzvimbo isina mhondoro. Nzvimbo yaakazviitira afana kunochenurwa. Asi mabanzvisa. Saka mchiona kana kumaminda tine nguva yekunzi aiwa mazuva anaya hakuende kumunda mhondoro dziri kufamba. Handizvo? Chikaranga chedu ichi. Kare kwainzi pa 5 days panodzwa ngoma dzemachiba dzana madhono dzenguva dzevadindimaro dzakamuti munokaziva imi vamwe mumamisha umu. Kamuti kainzi 5 days makagara muberere unoisa muberere 5 days usingafambiwe mvura ichitsvatsvana. Tatine maguta handizvona iyi.
taitizera chinyakare chikaranga chedu taichitedzesera ndoti asingachiheshure zvino takuchihesura nekuda kwii isire vanhu vatema tiri kukanganoi tsika dzedu takaisepi midzimu iri kutsamwa mumapako chinonzi mudzimu kana chamusha kunyaka makafa sekuru 1931 mudzimu kana wabata papwere yabati wabati zvino pwere yo kuti muzive kuti ndomazvoro kwazvo zvairi kutaura ivana kuronda kwakanosiyiwa machira ungava muninga mungava mubako pasi pemvura dzimburo ribvunzei kuti ko machira anoshandiswa natati gurungwani mumusha uno ari papi munopanda munoronda kunoteera tsoka kunosvika munzi ndiapa chera yapa kana muninga upindapo wobuda kabata mozvati aiwa idzimwiri ndizvonai kwatongotanga kuti hororo amberere onzi aiwa omberai sungai zvuma chenjerai kuomberera zvikwambo handizvo mudzimu kwayamusha une nhoroondo une tsananguro dzechivanhu tsanango dzaitika mukati memusha fana kubvunza maitikei zvinhu zvakamira so wakaberekwa nani zvakatangira papi kuti uzobata pahomwe zvakabva papi handizvo zvino vamwe nava kuita mudzimu yekutenga mudzimu kutenga une nhoroondo hauna kana tsanango dzokutaura chinyakare chedu tofuti kuchirasa hauzvikwanise handizvo saka togara tichivimbisana kuti vazukuru veyo tenganonokona nenguva yekuti tange kuita basa asi kuti zuva ratakasarudza remugovera rekuti iye miti yese tabva manzvimbo dzakasiyana mungona mese nhasi makomborero hari dzabikwa dziri nhatidzi imwe yapfaruka kupupuma yese kupera kuti wa kudai kudza kuti mese makomborero muri pano mururuka kana tena makomborero handizvo ndine jinda rangu rine maviri matatu aungapandire kana kuwedzera papwere nyama indeni mazvo ayo ndatenda vapwere vangu paivapo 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 ndokuitire chingano vazukuru paivapo paiva neshiri yainzi bvunduramadzi shiri yainzi bvunduramadzi yakaona kuti madzimai vemumavhireji maviri vaiwirirana kwazvo mazvinzwa vazukuru saka shiri yainzi bvunduramadzi yakaona kuti kuwirirana kwaita madzimai uku kauku yakaronga zvekuti inoda kupesanisa madzimai shiri yainzi bvunduramadzi zvino madzimai aya vaichera mvura patsime rimwe chete raiva murwizi rwaiganhura mavhireji shiri yakaenda pamuti waiva patsime rainwiwa mvura nemadzimai aya yakatarira madzimai vekune vhireji remhiri vachiuya kuzochera mvura yaivarega vochera mvura votakura migoro yavo vave kuenda yaiona mamwe madzimai nemavhireji vachiuya shiri yapinda mumvura memutsime yodasi yobvundura mvura kudai madzimai vachosvika voona mvura ikasviba chona madzimai vari kuenda kwaita madzimai avo ndo vaita sei ndo vasvibidza mvura madzimai vokupa kupa mvura vochenesa mvura iye vochera mvura yavo voenda vamwe kuku vachiuya yopinda yodii yobvundura mvura shiri ndati yainzi bvunduramadzi saka madzimai vemavhireji maviri vakapesana vakavengana vakavenganiswa neshiri inonzi chii saka nhasi tine munhu anonzi tembo ndiyo bvunduramadzi munyebere vabereki chenjererai munhu anonzi tembo ibvunduramadzi auda kubvundura mvura yakasviba kuti mutazochera mvura yakachena ndizvo ka saka sekuru panotanzwa vachitaura nezvefacebook kuti pane zvimaposti zvikapostwa pafacebook nemunhu anonzi tembo achiti sekuru tashu muzukuru wangu mwana wehanzvadzi hei mbavha akaba mishonga yangu sekuru achiba mishonga ibvunduramadzi chenjererai ibvunduramadzi handina mashoko mazhinji vazukuru ndangoti chenjerai ibvunduramadzi pakati pai mazvinzwa kavazukuru kana iyo mishonga yacho kutaurwa indochera ndege kana yanzi dai iri mishonga yekuba ndemakoti mungani ndichita basa Uchiba chizi. Mamatsaga. yachibirwa ndemakore mangani
akawanda ne saka inini zvinango zvitauro hangu kuti handiwanzongotaura vanhu pavanotaura asi nangotaura chete ndingokuzivisa chete kuti aiwa ukama hapana ba munhuwo ari kutongotsvagawo nzira yekuenda nayo paakanzwa kuti sekuru tasu aiwa vari kurapa vanhu vachipora vachiita sei saka ko iyewo kanga arapa vachiporoka vanhu vachitenda kuti aiwa taraipa nasekuru tempo tazodai handizvona here saka iye anobva aenda kuna sekuru tasu akuda kunyora maposters ake zvazvinoita munhu kana usingagone basa unotaura mumwe munhu zita rake unoenda sei ndokuti haugone basa haana chipo ane chipomerwa akushandisa chipomerwa munhu haupora nechipomerwa handizvo sekuru tasu inini ndine chipo chandakapiwa nemusikinai sei da ndine chipo vanhu vari kuuya vachirwara vari kudzokera vapora vari kudzoka vachitenda sekuru makaita basa handizvo ko iye ngaatendwewo kunzi aiwa arwarawo aporawo kwete kuti wawana nguva yekunotaipa kunonyora kuti aiwa zvadai aina handisi papo Simba katenda katamba pao. Anika, tinawana simba muri kuona. Vakaenda kwese kwachifamba kubati kwaingonyora malaika enda kwasekuru tasu. Vakawanda mwaro yapanapa, vamwemboita zvechibhakera, vakuruwa nezvinhu anzienda kwasekuru tasu. Tasu achakutaurwa ndini. Ani, samune laki kutana nemuchuno na direct so. Vamwe vatori kunze vatoshuvira kuti saka chitingawaone sei. Vakatozozvinzwa ndabva kuzvitaura panapa. Asi ndinotaura ndakata saa nemi direct. Handizvo. Saka ndinoti aiwa nemashoko iwayo. Robert mukoma Robert kana une mashoko muzukuru wangu. Ndo ndakachida kuti mutaure sekuru kunyanya pakunyaya dzekuti amurumbisi nekuti vamwe vari kunditi kana sekuru tasu vachigona kubata varoyi kureva kuti vanogona kupo mushonga wokurombesa saka vanenge vachitibvunza saka tazoti sekuru nhasi chi imbotaurira ichi vazukuru venyu uye zvakare handizivi kuti vanhu vanosvika rini vachibirwa pafacebook sekutaura kwamaita zuva nezuva munotaura asi unonzwa munhu achiti Robert ndakaisa mari yangu pana sekuru tasu kupi nhamba idziona ndedzekuSouth Africa saka mavaudza zvakare ndofunga ticharamba tichingovaudza tichingovazivisa handizivi kuti mweya wakaipa here sekuru unoita kuti vanhu varamba vachibirwa chii aiwa kudzidza vana kulaika stereki paipa vakutsvaka zvisirizvo itogara itaura kuti nhamba yangu inumber 1 078 4614 908 078 461 4908 direct call WhatsApp iyoyo ukwana waiwafona ichiramba inenge iri busy usaore moyo saka pakuzoora moyo pai pakazonzi another number anobva adzika pazasi paya paya akutsvagawo imwe ende iyoyo kodai senoitopinda bhozi haasi busy unoona kuti kodai senoitopane kupinda direct bhozi haasi busy ye panapa inenge iri busy so mukataza mwana reception uko vatobuda furu nekudaira nekupinzura so imba maudza sekuru zvokuti hamutaure pawhatsapp hamuna nguva yekutaipa iyoyi zvekutaura pawhatsapp anotora the whole day achitaura nasekuru tasu pawhatsapp the whole day unoona mashoko amwe anokupindira pawhatsapp mashoma uchingofona pane message inokupinda inokudza mainstruction ukatatana neni audio kana kuti chini ordinary vip vvip emergency ende kudza kuti unobhadhara mari yakati ubhadhara mari yakati then kana wangogutsikana ipapo unototaipa pazasi kuti sekuti ndinoda madetails da kusa mari yakati wafona nevideo call ndobva ndakuvataipirwa madetails ekuisa asi panotaipirwa tanga waona uso kuti ndisekuru tasu here handizvo kuti ndiwo sekuru tasu here vandipa munhu kuti anditaipire asi mavanzwisa une chekutaura mumaudza vazikurenyu kuti hamutore vanhu mutauni asi vanhu vanotouya panapa vamwe vanotaridza kuti tamira pana 40 pamati muchaya muchititora unoona mumwe anosvika mutauno vakarefonedze dzekubiriwa dziya anobva takamira pana 2nd tamira pana 4th pamati muchaya muchititora vanzi tumira mari andike wakamira pana 4th paya ina handidaro ini ukasvika mutauni tsvaga mataxi kana makombi anouya pamebhorini pa7 Anderson Avenue pano patakagara pane kutaura ndiri panapa azopanza ndopanzi patigerechi anopanza saka vanhu vachimwa hava vachipedza apa aiwa takuda kuti kana paine vakanzi vada kuridzirwa mbira vaye vanga vaviri vatatu munoya muchirika wachirikawo muni mukati umu toedza kuona kuti zvakamira sei tibatsirana ndirika kwazukuru vari kuseri kana paida kutaura haubuda kwachivhitivhiti zvokutaurawo maira nemabatsira ndenge chitana unomira hakuseri hazvino tv inobudisa muri ikokoko iri kubudisa isusu kuno ndisinoida andirika
kana pane nechekutaurawo anoda kutaura ngaataure. Kunyara kuti hapana nditika. Right, aiwa, kana zvakadaro zvinotendwa. Ngatizomberere maoko. Tine nyara nditika. Tinoita sei? Tine nyara. Right, ndatenda wazukuru wako. Thank you. Right,